kwete zvisiri zvepamba pako. Saka iti kutokumbira rubatsiro muri weZimbabwe kuti kunokana kuna munhu anokwanisa kubvisa zvinhu izvozvika asvikawo munzvimbo yomapare-pare ino atibvisa ono kuti iko kuno kwakutonzi kumalira bonga watova nizita please tikutokumbira tikutotya izvozvi tinotoona tidiki tinoenda kuchikoro ndiudze kuti iye murenza yedu anga ari mwana mudiki handiti dai akatorumwa nazvo kuitira kuti munhu mukuru munhu anozvindi dai anga ari mwana mudiki dai akatorumwa. Saka tikutokumbira kuti please mambo makunitinzwe iwoti mireyo nesusu mutibatsirawo nzvimbo yatiri ino yatoshata. Kana mwana iko zvino musango mune rima ka. Saka tinge titotya kutoti mwana wanofamba sei. Kana iwe munhu nguru sezvikate nini munhu mukadzi moti ndingachikwanise kuchiuraya ndasangana nacho. Handichikwanisi. Chabvenekiwa kudalo so wanzi chikasumudza moto kudeso bva chazvonge mombe kuti pazvatonyarara kuti si. Saka tiri kutokumbirawo moyo unoda kutoti yedzeo unopa munogona mambo mutibatsire nzvimbo yedu ino yatoshata. Kana zviri zvinhu zvokuti ndo zvavo havachakwanisa kuzvifidha ka ngazvibvisiwe. Kana kutoti mutovaudza kutoti vharirei zvinhu zvenyu mudanga ndo zvinoitwa kaka mbudzi dzikabuda kunze kuti mbudzi dzikudya zvinhu zvavo kwete kufamba mumaraini gogoyi tisvikewo pano nzara padumbu vari kuda kujei iko zvino tikutoza kuti zvine nzara. Saka zvazviri kuda zvese hatizivi kuti zvida kuti tinogona kujiwa munhu muno. Saka please wetibatsirei tisati tadeukiwa noropa. Nungamiro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekuti pogwara iri. Ndipo patinowana vana sekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu tokopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho ndivo vakatipa vabatsiri ava. Kazwai muri yeZimbabwe ndinovimba ndiri kukwanai muri vatano ndiri kuedza kushepa izwi rangu nekupukuta kwandiri kuita miromo aiwa ndanga ndichidya nyimo kuno kune maguta nzvimbo yandiri asi hakuna maguta chete kwaipa. Kana chiti kwaipa tikutora kuti kwashatisisa. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Nhasi uno tiri kunzvimbo yaishe Makuni. Munotondera paya nzvimbo iya kwemapostori ekunyura kuya aiwa ndo kwatiri asi tiri rimwe divi asi vacho vakanyura vaibva mumisha yakasiyana-siyana kusanganisira neinowo zvakare nzvimbo. Naizvozvo nhau yatinayo nhasi ndemabonga. Mabonga vasingazive vamwe vanoti kitsi dzinenge dzapanduka zvakangofanana nekatsi. Saka zvikunzi zvinhu izvi zviri kutaura usiku zvichituka vanhu zvichitaura zvakare kuti zvine nzara. Vagari venzvimbo ino havachaziva kuti inzara yemauyu here, inzara yesadza here kana kuti inzara yekuti ivo ndivo vapastikeni. Naizvozvo ndo nhau yatinayo muzuva ranhasi. Regai tikurukureka navo tinzwe kuti zvakamira sei. Patasvika pano tasvika vavakidzani. Tangoti tisati tasvika kapahasha timbotanga tanzwa kuti vavakidzani vanoti chii. Manje tinenge tasvika ipapo pacho motiziva wani. Amuudzirwe munotiziva wani. Tiri kuda kunovaona tinzwe kuti ko mabonga aya ndani ari kuitiswei vanoadii. Inika mwana omera shumba nditi munoziva kuti mutupo wedu ndobonga.
tinomarana nhasi. Regedzai tipinde muchirongwa chezuva ranhasi. Vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Chandingadika kutanga nekukuzivisai mhuri yeZimbabwe ndechekuti vanhu vari kutya kuti vakataura chete vanengwa nemabonga kudzimba dzavo. Naizvozvo pari zvino clip yatiri kukupai iyi ndevanhu vari kutaura vasingazivi kuti vari kurekodwa. Naizvozvo ndoka background katinoda kutanga takupai tozopinda munhau yedu yanhasi. Zviri kutyisa, vanhu vari kutya kufa, vanhu vari kutya kuroyiwa. Hapana anoda kutaura pakamera, asi nyange zvazvo tazokwanisa kuvanyengetedza kuti tigokwanisa kunge tichitaurawo navo. Yezvenyu mama madzimai mase mukashayirwa nataura ipo pamesa. Amanenge waenda wakazodai. Nani. Apa depeta murume akasimba ndiyaitsanangura madzimai apa chanobuditsira. Kana na boys. Adena ndinotandukuzwa nditokutana. Zvinochisa video atisenda dzakamufunza pamwe ndiwari dzacho. Amusikuenda asika kunoko. Zvinobva zvazonzi kwakazoenda wakadedede. Amanhingi ndo wakazodedede. Aiwa. Ipo kuya kusiusvikiwe. Ndokwatirigenda. Ndokwatirigenda. Atitsigenda kuya pano. Pano kuda kunzwa chete kuti ishuwa here. Ayo mukazvinzwa zvitaura here. Ndikazvinza kupedzisira zvakandotaura kushoma. Kana pakutanga Aiwa ndira. Pakutanga Saka mainza izwi richingotaura kusango. Hachinosvika pamba here chete. Aiwa pamba hachina. Pamwe teiti chiri kusango chiripo pamba. Bosi zvatiri kuda zvoti tichatora 1 ka moya panapa toseta mushini yedu motitaure. Toda kungonzwa kuti Mabonga acho aitaura kuti chii kunani, aitaura munhu wese here chete Nguwai. zvakaoma izvozvo. Zvinoda gafa Azvimonyesi kutaura izvi kana kutyisa. Nai popo ana patiripo. Nai. Apa pamukagara kutaura kwamukuteka. Ngoni mukutotaura wari mataurira mukuteka. Waenda kwatenda kufoneho. Kuti zvizotonyarara kutaura wakazototi ndipe mvura ndinyengetere. Pamangoti ndipe mvura ndinyengetere ipapo. Pazvanyara. mukunzitaurira kurava. Munhu information ona ilifuwa nawo but kutanga kwazvena ndina kuzvinzwa. Aitiunza mvura ndiani? Warume wao. Ndino murume wangu wekofana. Alright, vanonamata. Vanonamata. Saka waenda ndinoda Otaura panapa here. Tiriko uyo uko. Wauya kotaya komutsiwa panapa. Wauya koshedza unzwi wemunzwi wezvinhu zviye zvakutaura futi. Akatozvinzwa zvini. Eka. Wakazvinzwa. Apa zvisina uzouya pa. Kuno. Kanyala kubva musiyoyo kazvikazotaura. Aiwa ndati zvikaregere nokuti zvakazowandiwa. Vosiyoya zvinozowanda vanhu takazowanda. Samutotya zvinhu zvinototya vanhu kuwanda kwenhamba mutowa muchodaura. Kana yakatukaniwa checha iye kuti atozvitsanangura veko anogona kutotya. Anogona kutotya futi kutotsanangura pa. But tikaendapo tozviona here? Hazvioneki. Zvinotodawo mweya. Zvatodawo wanoona. Asi zvionzwika izwi. Kutotaura? Zvatokutika zvinoka. Alright. Ndikuzeti munhu arisibomo. Tori munhu. Amazvi. Kuzi vanhu vakafunga kuti ibonga. Wakachema musatsi. Hapana kuti ukataure kuti chi unongoti ibonga sezvo chinhu unenge usingachioni. Ngoti pazvikatanga zvetanga pazviti nzara padumbu. Toda kudya. Alright. Regeti so. Ko imwe kuzoswa muchiti mimi bonga mukange marionera kuti bonga chichingofamba uno makumba achene ari 4. Azvina kuoneka zveichema zviri kusango. Mukadzi Mwana matore mukita wani mwenye mbishani obuda. Opina mwenye mbishani obuda zvakuziva. Mwenye mbishani ka. Ndezvo zvatita se. Reva mbishani yeyo waona yotaura. zvazvikaita.
zvazvikaita mukadzi akadziya hanga dzake ndiyepopota ndokupopota ndonzi inini ndokuenda pamusha ipapo kuti inini Mabonga amene kuti Mabonga yari kuja huku dzangu yari kubva kukanzi yari kubva kukanzi awara uyo musikana uyo ndokuenda ipopa ndokusvika unza ndobva akanda doma kubva zvatanga kumutukana chinhu kazi ndizvozvo shuwa saka manje muchiziziva samuregerei kuti tsanangure kutyira nyama dzedu akudzaiva asi zvavambotaura zvichiti izvoni makangotireva chokupaza saka ivo muromo wanozotaura ivo mani handidheri avo akauya ifa mudhara chakataura kuti vanhu vari kufarira kuti mombe dzangu dziende kuenda kupi dziende mombe dzangu danga rangu rivhare dzitenda chete nokuti kana vakati dziri kufarira kuti mombe dzangu dziende dzikutenda ende mupa wakuchiwenga uyo nofunga kana nyaya neyeuyo waifamba naye wacho kana havasisina aiwa uya akazouya afuta kafu akauya zvake after handiti asi ivo havachazvioni kana kuzviziva zvokuti zvizive famba izvo zvizosvika ikoko zvikasvitswa nani havasi kuzviziva zvisezvo asi ivo kungobhesa nouaiwa kana mukagara imo muno kana kunamata kwamuri kuita ko handisi kukuziva kuti murume wako kunamata kwake hakusi kunamata chako chako saka tinenge chikuregererai zvenyu kuti munhu umwe anonamata nozvikwambo umwe anonamata nomushonga umwe anonamata nogora ndizvozvo shuwa asi kana takukuti sunungukai kuti tionewo kuti vanhu wasununguka tiwana totadza kusununguka kauti kana ivoba zvipa apa chihovhoni pakambutsunga chocho chibonga choka panotorema izvozvo kutoti vafamba usiku izvozvika manje munzazvo nezvo zvemadzimai imimika maitaura handiri mataura kumashoko kutorara aone kutsvagira unoziva vanhu rokutsvagira vanhu vanokwanisa kugadzira izvo nzvimbo mureruka manje mukazviwanzamuchaamba muchimusvika munzvimbo dzife nokuti aona kutsvagira munhu atasi andigona kugadzira chatiri kutya mukunzwa here saka bonga iri parakakaiwa rakafa here vanti ripenyu unganyime mpururu mushauna harangero tokumbira kakunemi naye mudzimire mabereka ana amutina mpururu kana mukanyayo mandibaya tinokumbirawo tokumbira gwara reupenyu idzidziso kune vanoteerera kutoshora unozvivharira ndinonzi Hudson Kwenhamo ngaenda ndiri kumundawo ndakazongonzwawo pachinzi pane zvinhu zviri kutaura but ndakanzwawo kuna tsana wangu munext door munhu ane mushawo wakaiti kachiitiko ichocho saka ndokubva ndazotoonana nemurume wacho muridzi wemusha wache mushure munge tasangana kumombe ndokubva anditi no pane chiitiko chakaitika chekuti zvimubonga zviri kutaura kumbowo ndikati ko zviri kuti chiko zvibonga izvo anza zvibonga izvo zviri kutaura kuti izvo taane nzara tiri kuda kudya ndobva ndavati saka imi makamboona here zvibonga zvinotaura nemutoo wakadaro zviri chinzi zvibonga pane here munhu akazviona hanzi no vakomana akambozama kutombotora imbwa akatombopinda mumashawa mumunda umo achizvidzingirira aitaura zvemuridzi wezvibonga muridzi wezvibonga ndaita kutaura nyaya iyoyo tiinaye kumombe saka ndobva ndati saka zvibonga zviri kuonekwa here kana imbwa dzacho dziri kuona here zvibonga izvozvo zvakanzi no zvibonga izvi hazvisi kuoneka asi ukakanda dombo kudai so mushure munge zvati tine nzara ndo pazviri kuzoita sei pazviri kuzotuka zvinonyadzisira ndokubva ndati ndikati saka imimi mune ruzivo here nezvinhu zvakafanana nezvipi naizvozvo pane here kadiki kamuinako kamwe kuti kamuri kuziva mukati memusha wenyu imimi nekuti imimi muri kuti chiitiko kuti chishamiso chaitika pamusha pangu ivo vakataura vachitiwa ininiwa kubva sinzi ndichikura handabva nambobatawo mushonga ini ndikati ndikati manje chiitiko ichika ichi hachisi kuti munogara nacho pasi zvinhu zvekuti munofanira kuti zvimuzvitorere danho kuti muone vakuru vanokubatsirai wakafanana nekuti munogona kuisa nyaya chikwana changamire muona kuti vanokwanisa kukubatsirai nemutoo upi ndokubva aura iti tichiona kuti zvichamira sei
saka zvadaro ndipo wakazotare munyanzi muri kuona kuti iko zvine zvibonga zvine 2 days zvanyarara asi ndikutoziva kuti iko zvine zvikwasara zvimazizi ndo zvaakuchiva kuti zvitese zvichitaurawo futi kuti zvichinetsa mudunhu rineri shuwa panoita 3 days zvimazizi zvinobva zvatanga futi rese kuchema futi zvichikwidza nekusvika kumunda kwangu kuzasi uku zvichingochema zvizizi reke ndikati shuwa mudharo yakambozvitara tiri kumombeka izvi zvaitika futi ndobva zvaita 2 days nehafu zvichichemawo zvakare saka zviri kunetsa kudaro ndofunga ndo pakazotorwa zvinhu ndo pakazoti baba wepanapa amurenza wari kutovheneka mushure mekunge wanzwa zvimbabonga zvaya panapa zvichichema ndopo wakazotovheneka netochi yawo ndokuona zvibonga zviviri zvitori nechimwana saka ndokubva watanga kuzvilaita netochi wachizvidzingirira saka chimwana cheche chaiedza kutena chichitiza ndobva chirwa nebhutsu ndobva charowerewo ndobva azochiuraya iwo wari kuti wakazodzingidziwa nezvimabonga izvozvo kubva kwakaurayira chimwana cheche kunosvikira futi pamusiwo ndokubva avhara dho ndobva zvibonga zvezvadzokera saka ndo maziviri atiri kuita zvinhu zviri kunetsa mudunhu rineri asi sekufunga kwenyu mimi chii chingave chiri kuitika kufungidzira henyu kwete kuziva isusu tichifungidzira nekuti nyaya iyi takamboiunganira mushure mekunge kwanzi kuda kuenda kwachangamire ndofunga takaenda takaungana pasabhuku Sumbureru mushure mekunge sabhuku Sumbureru ndiwo wanga wachimirira baba awa wachiti nekuti ndi baba wedu saka pawakaenda kwachangamire pekutanga hatina kuziva hedu kuti wakanzi kudii kechipiri ndo pakazonzi no baba wacho ati ndakundikana kaenda kwachangamire saka chiregai ndichikupai mwana uyu aende kupi muende naye kwachangamire ikoko saka ndo pawakabuda ndobva aenda kwachangamire ikoko saka vanenge vakabudawo kunze kusati kwanyatsa kuchena kumapasi 2 dzakuenda kuma3 saka mukomana yabuda kana unotora mukoma wake wanowandiye sabhuku aenda nemukomana wekwachangamire ndipo pakazosarapo chema zvimabonga zvezvinoenda pamusha pepe zvichema zvichiti matakura mwana wangu zviri zviviri zvimabonga izvi saka iwo waridzi wepamusha vari kuti zvimabonga izvi mazwi azvene ainyatsobuda zvichiratidza sekuti mudzimai wepamusha ipapo mudzimai wababa wane musha wakachemiwa nezvimabonga waiti voice racho tairinzwa wamwewo wachitaura kuti naamai wawo ndokutaura kwazvikaitwa nekuti kana patikazoungana pacho pamusha pasabhuku mushure munge sabhuku wabva kwamambo wazorara pamba pawo wachinzwa kuti wachizonzwa chiitiko chaita mushure munge wabva kwamambo uku ndipo wakazounganidza vanhu vakati vanhu chitarisai zvakakiitika ini ndachitobatsira nababa tichienda kwachangamire kuti nyaya dzedu dzifambe zvakanaka but tarisai kuti zvimabonga zvacho chachemere kumba kwazvene zvaakuziva nochemere pamba pangu ende zviri kuchema zvichiti watakura mwana wangu saka kuti ini ndakutopinda pachinyazo futi pamusoro penyaya iyi kai saka inini zvangu ndakugiza maoko kuti ndibude because chasara kuzourayiwa tofunga vanhu vese vanga varipo ipapo vakataurawo sekuziva kwaaita zvekuti amai vacho pekutanga vanga vasipo vakazotoenda kunoshedzwa kechitu vanhu vakazotora zama kuita sekunge vanotovabudira pachena kuti aiwa zvinhu izvi munenge ndimi muri kuzviita izvi saka baba vacho pane pavakazombobva kwamambo wachinzi wafamba iwo inini wakabva watonditi ini handakubatiwa nekuti ini ndini secretary wemuvillage mavo sabhuku wawo ndishaudai maunda ini ndini secretary saka ndakavabvunza ndikati ndimi makafamba zvakafamba sei wakati ini handakubatiwa but nyaya dzacho dzimwe dzakabatwa kwatikafamba ikokoko hadzigoni kuti ndidzitsanangure nekuti dzaitodana tsano kunova kwandakaroora inini ndiko kunofanira kunge kuchita sei ndofanira kunge ndichifamba nawo nekuti kuti nditaure kuti ndakabata izvi ndenda kuti ndogona kupuma mudzimai wangu kana kuti ndogona kupuma ambuya vanova ndiwo amai mudzimai wangu saka zvaida kuti ini ndakanotorana tsano tofamba nawo kana kuri kuti muprofita ndiye anotaura achiti imimi ndiwo zvamuri zvakutaura kuti izvo zvinge zvajeka vanenge vachizvinzwira kuitira kuti ndisazoita mhosva uku saka in other words aibvuma nyange asina kubvuma aibvuma kuti zviri kubva kumudzimai naambuya kapa ipapapa ndo zvazvaireva asi mazwi ainzwika pazvikitsi futi zvibonga zvacho izvi ndo yevanhu ivavo futi ya kutaura kwazvikaitwa nekuti inini pandikatozoenda kwasabhuku kuunganiwe inini ndakanga ndamboenda kutsvaga mbudzi nekuti wafanira kunge akarasa mbudzi ndo pandikazosvika chinzi kwasabhuku kuri kuunganiwa tasvika ikoko ndo patikanzonzwa shuwa anova atete hanzvadzi ndingati atete wasabhuku hanzvadzi yebaba wavo akanga atoshanya achitobva kuchimhanda kwaanga achigara kumwana wake
achiuya kumusha kwemuzukuru wake iyo anova ndeisabhuku akatotadza kutorara achitoti nyaya iyoyo yatorara ichitoitika vachitonzwa mavhoisi yayo zvokuti iwo havana kusviswa vakatobudirwa pachena kuti ndo zvatanzwa vhoisi renyu mimi naamai wenyu hapana kana chisina kutaurwa ipapo wakatoudzwa pachena kuti ndo manzwiro ataita isusu. Saka ainzi matora mwana wangu ndiyawo wacho wokufa kakaurawa here. Aiwa zvakaitika ndezvekuti baba vanova ndiwe muridzi wemusha uri kuitika shiripiti iri wakambotiendeka pachifi kwachangamiri ava pekutanga. Pechipiri ndobva vazonzi vari kudiwa futi kwachangamiri ndopo wakazoti no makumbo anga ari kundidzimba chirega ndichikupai mwana anova mukomana wavo wawainaye pamba pavo ndiye akazoenda nasabhuku uye wachienda ndofunga kumatutu saka wabuda wachienda ndipo akazosarapo zoenda zvimakitsi zve zvaakaenda unochema pamusha pasabhuku kuti matakura mwana wangu ndiri kuda mwana wangu amaendesa kupi uko ndo mamirira zvakaita. Ende pamazwi apa manje aishanda apa ndo mama nagogo ndo kutaura kwavakaita kuti ndo manzwiro ataita ende kana yeye mwana wacho ndiye akashedziwa anova ndiye mwana mudzimai wababa wacho iwawo akatoudzwawo kuti no istanzwa izwi renyu neramai wenyu richitaura panapa kuti matakura mwana wangu saka tsika hatisi kuda kuinzwa yekuti mimi muri kubatsirwa nemuzukuru wangu muri kubatsirwa nevarume wangu mukadzi wasabhuka aitaura chidaro kuti ndimuri kubatsirwa makupota makunzwa zvikadzi zvenyu zvakuchema futi mumusha mangu zvaifanira kunge zvichichema kumusha kwenyuko sezvo zvagara zvichiita kusvika nyaya dzenyu dzashandwa kana kuri kuti maprofita anofanira kungobvisa anofanira kuzvibvisa zviri kumba kwenyu kwete kuti zvakupengereka zvakuya kuno kunotaura kuti ndikuda mwana wangu iti ndimuri kubatsirwa. Kwazai mhuri yeZimbabwe ini ndinonzi Nyasha Chiweshi. Musha kwedu ndiko kuno kumaparepare kwa Chief Makuni. Ndakangonzwawo kuti kwakauya zvimabonga meno vanhu vari kungoti zvaingonzika mazwi but inini wandina umboonazvo ndakangosvikirawo zvapera but ndanga nditori neshuwiro yekuti dai ndatozvionawo kuti zvinhu hai zviri kuita sei. Hanzi zvaitaura kuti chii? Zvaiti ukasvika uri semunhukadzi wakada kutaurawo pazvinenge zviri paipo uchida kungotiwo zvinhu zvikuita sei zvaibva zvakutuka sezvauri wewe mukadzi kana uri munhurume zvaikutukawo sewewe murume sezvauri zvese kana ukatora dombo ukatema zvaitukawo nezvimwe zvokuti hanzi zvaichema here hamene zvaibvawo nekupi nofunga pamwe chimai here kana kuti chimwana chaiti chakati hanzi chaiti chaichema chichiti amai chimai chacho chobva chati he chimwana chakati amai chimwana chobva chati he saka ininiwo ndikungotiwo dai zvanga zvinzi zvinokwanisa kuti zvinooneka saka izvozvisa nhasi ndetongoti kana zvichinzi zvinokwanisa kutaura kana pamuti kana pachipa zvaitaura pache papo zvitaure muchionawo muchizvinzwa muri imimi ndozvanga neshuwiro nazvo. Kwazoi mhuri yeZimbabwe inini ndinonzi Charles Chiweshi ndinogara kuno kumaparepare kunorira bonga saka nyaya iripo ndeyekuti zvinhu zvishuwaka zviri kushungurudza muno muvhireji zviri kuchema zvichida chikafu munhu wazvinochemera kuda kubvunza chikafu wacho haasi muridzi zvene dai zvazvichemera kumba kwazvene zvazviri nani totochemawo mhuri yeZimbabwe toda kutobatsirawo kana vanogona kutibatsira zvinhu zvibvisiwe zvipere asi kutora kwandiri kuita kuno ndiri kutosha because nhasi chaichaine nditori nazvo kudheni kwangu handichazivi kuti ndoita sei ipo papo natopinda mumahwani pakaipa vabereki vakutosha kutotaura nyaya dzacho because pakaipa asi pazvinenge zvichitaura kuti zvinenzara zvinenge zvichitaura kuti zvichiti chii? meno chikafu chazvine zvichida kuti chikafu cherudzi nyama here ukada kutotaura nazvo uchitozvibvunza ndopazvinotanga kukutuka ipapo saka saka kutosha kutoitawo sei nazvo osaka hazvidi kubvunzwa. Zvidi kubvunzwa meno waridzwa zvine kuti wari kugara sei nazvo ukatotaurawo kuno vamwe kuda kusvagara rubatsiro wanenge wakutouya kwauri koko kuti urikuita basa rokutaura iyoyo ndiyo yani. Inini ndinonzi Amechiweshi. Zvechokwadi mabonga yakachema muno asi inini handina kuyanzwa achichema taingonzwawo vanhu vachitaura kuti
kumhiri kwaita Mabonga ari kuchema achiti tine nzara toda kudya, nzara padumbu toda kudya, nzara zvikasvika kunze, hanzi zvikasvika kunze konko zveti zvikakana zvikauya zvisvika kutoitawo chirango chokutaura kuti gogogoi tisvikewo, gogogoi tisvikewo, nzara padumbu, nzara toda kudya. Saka manje uye mukadzi wepamhiripo papo tsana waya ndo akapedzera hanga. Pedza kwakati hanga kuti zvechikwadi zvimabonga izvozvo zvandipedzera hanga dzangu. Ndopa akatanga kutukwa akachitukwa zvechikadzi. Munhu akataura ari murume aingotukwawo zvechirume. Ndobva zvaendeswa kwamambo. Zvaendeswa kwamambo zvikambonyarara. Patikazoshedzwa we munzwe futi zvimabonga zvezve. Mushure munge mwana wacho atowa zveshiwa baba wacho ati makumbo yanokundirwadza kuti ndikwanise kuenda kwamambo chienda ino mwana. Asi zvakaenda zvakatanga kuchema zvaku kudongo kwasabho zvichedzera kuti azvishedzera amai nofunga mai wacho wanga wachifamba zvezvo uchembere waka wachisaririra amai wachidaira amai wakafamba kusvika. Saka mukadzi wasabho kuuye natete wake nomwana wake musikana wakazvinzwa ndobva wabuda panze kuti nemi inzwei munzwe ngunzwawo zvatiri kunzwa izvi chokwadi tiri kunzwa inzwei munzwe zviri kuitikawo. Saka wainzwa zvichifamba akaenda kunetwork kwako ndokwazvikasvika bva zvazogara ikoko manje chakuchema manje kuti mwana wangu kanikita unge munhu atambira nhamo mwana wangu amai wayo achidairawo pasi mwana ashedzera mwana wangu. Saka pawakazoshedzana kunzi inzwei munzwe zvinhu zvezvakiitika kuti wachiwana mukana wokuti uende kuudzawo nhoo yangu achienda kwamambo panga pasina nekuti zvinhu zvanga zvikagara kuhoti. Wakazoita zvokuzofona wacho wafonera kuti imi mai ikoko kwamambo zvinhu zvezvatosara zvichitoitika kuno. Pawakazodzoka kuya kuno kubva warara kwakuchena kumatutu iko bva zvatanga futi kuuya. Zvasvika kunetwork ikoko kurodi inoenda kwamambo zvatanga kunamata. Iwe waifunga kuti pamwe murume wepanapa Arias Murenza ndiye ari kunamata kupedza zvakita ndimi dzokwamgodi wanoziva kwamgodi ndimi dzokwangodi ndimi kupedza ndimi idzodzo ndopa wakatanga kuchema maundu kuchema mwana wangu kani amai achidairira kupedza vazvatanga kutuka achituka kutaura kwandikuita kokenga uri kutuka watuka kuti chakuti zvinonyadzisira chituka chakuti wakati komanje tiita sei ngatidaidzai wangu bva washedzana mudhuze mukuuya kuzvinzwa shuwa zviri kutuka wakati komanje tiita sei bva wazosvika iwawa kuendawo kuzviedzawo kuti pamwe wanga zvidzinge kuedza kuraita hawana chawaiona kumboedzawo kuda kuita hapana zvichingotuka chete zvichichema kanoita kutuka kwakuchema amai we mwana wangu kani amai mwana wangu saka izvi zvikitsi zvakasara zviri 2 izvi ndo zvine chimwe chaichema chite vana vangu chimwe chite iwe kutaura kwavo wakazvinzwa waiti hazvizi zvimakiti taitonzwa mavhoisi evanhu kutoti handiti mukuona kumira kwatikaita kuti munhu kana ari mumunda umo achitaura imomo yesusu kuno kuti ndotoziva kuti ava ndamai nhengawo ndo zvaitika ipapo kuti nyange munhu ari kuseruka muza munhu akati amanhengi ndakuenda kwakati umubvaza kuti ndamanhengawo ndokuunzwa kwawaiita iwe kuti iro ivhoisi ranhingi wese wakaungana ipopo mavhoisi ewo akatoyabata kuti iro ivhoisi ranhingi iro ndiranhingi ipo kwaitonaya tumvura vanhu wakafambiwa mvura ichinaya vanhu tikauya tikaungana tikazara mukakicheni imo muye tikazobuda panze kwashedze vanhu nzi taurai nzi vataura susu kutaura kwatiri kuita hatizi kuda kuona munhu anofa pano ende munhu kana wamwe vanhu vari kutotya kutozvitaura kutoti zvinizvo zvizvi zvesiwa zvakaitika nonyaya uye kutya iyo kuti inini ndikazvitaura ka ndichatouraiwa. Saka kana neni ndatotaura ipo ndatoisaura pachimuti kutoti ameno ndogona kungonzi mimi ndimi kufamba muchitaura nhau idzi hadzisi dzopamba penyu nokutaura kwaita iwari dzachoti kana zvinhu zvisiri zvopamba pako munhu usataura zvinhu zvisiri zvopamba pako mukuzotaura zvinhu izvo zvinto zvopamba penyu here munhu taura zvopamba pako kwete zvisiri zvopamba pako. Saka iti kutokumbirawo rubatsiro mhuri yeZimbabwe kuti kana kuna munhu anokwanisa kubvisa zvinhu izvozvika asvikawo munzvimbo iyo maparepare ino atibvisawo nokuti iko kuno kwakutonzi kumalira bonga watowa nezita please tikutokumbirawo
kutotya izvozvi tinotowana tidiki tinoenda kuchikoro ndiudze kuti iye murenzi aidanga ari mwana mudiki handiti dai akatorumwa nazvo kuitira kuti munhu mukuru munhu anozvindi dai anga ari mwana mudiki dai akatorumwa saka tiri kutokumbira kuti please mambo makuni tinzwe iwo ti mireyo nesusu mutibatsirewo nzvimbo yatiri ino yatoshata kana mwana iko zvino musango mune rima ka saka tinge titotya kutoti mwana wanofamba sei kana iwe munhu mukuru sezvikaita nini munhu mukadzi moti ndingachikwanise kuchiuraya ndasangana nacho handichikwanisi chabvenikiwa kudaro sowanzi chikasumudza moto kudai sobva chazvonge mombe kuti pazvatonyarara kuti si saka ii tiri kutokumbirawo moyo unoda kutoti yedzei unopa munogona mambo mutibatsire nzvimbo yedu ino yatoshata kana zviri zvinhu zvokuti ndo zvavo havachakwanisa kuzvifidha ka ngazvibvisiwe kana kutoti mutovaudza kutoti vharirei zvinhu zvenyu mudanga ndo zvinoitwa kaka mbudzi dzikabuda kunze kuti mbudzi dzikudya zvinhu zvavo kwete kufamba mumaraini gogoi tisvikewo pano nzara padumbu vari kuda kujei iko zvino tikutoza kutoti zvine nzara saka zvazviri kuda zvese hatizivi kuti zvoda kuti tinogona kujiwa munhu muno saka please wetibatsirei tisati tadeukiwa nolopa ko parunzi pakazonamatwa chii chakaitika zvakatanga kunamata ipo kuye kunamata waifungidzira kuti murume wapana namata kwangodi ndo waifungidzira kuti pamwe ndiye ari kutonamata kupi panetwork pazvaitika asi ivo vacho vane mazwi ari kunzwika vanonamata chechi iyoyo vanonamata madzibaba mukadzi wacho ndiye anonamata madzibaba ko chembere wacho wanamati wanera kumadzibaba saka maona mamiriro azvikaita wakusiya kuita ndimi dzokumadzibaba wakuita dzokwamugodi handiri munguvaona kuporongeka kwapari kuita izvozvi zvatatoita izvozvi tatopinda panguva ikaoma izvozvi hazvishamisi tichizotorara taakutoshupiwe kokuyi ndimi mabva uko muchizodaidai saka toda kudya nzara mukuda kuti tiite sei please tibatsirei kutibatsire cheikoko kuti kana muchiziva kuno maprofita akayauye yabvise zvinhu izvi ngatibatsire nokuti tikajiwa imiye moti aiwa Mabonga yalira kwasara mazizi zvinenge zvichireve izvozvo handiti kureva kuti ndo zvavo tibatsirei musatiregerere mambo musatire pandatokuona ipaye ndatozviona ndoona bandichiuya ndichisekera kuti right makaenda kumalira bonga kurerutsa kuti kunolira bonga asi vanhu hayazi Mabonga ba zvinhu hayazi Mabonga asi kurerutsa kuti kuri kulira Mabonga asi zvidhoma isusu zvinhu zvadai zvanga chinzi zvinooneka ka taitonge tichitoona kutoti aiwa zvinhu izvi zvibonga zvinhu izvi zvihuku zvinhu izvi zvakati zviri kuda kudya pamwe hawachakwanisa kuzviposha saka mimi ndimi muridzi womwana yeuye itei kuti mumudze kuti shamwari weye zvinhu zvako zvigadzirisa kana kuri kuzvibvisa ka motoita kutoti zvibvisiwe nzvimbo ine chene onei kumapare uko kurefu nowana weda dzimwe nguva anogona kufamba ari 1 kari kamwana kadiki akasangana nazvo ajiwere anojiwa saka isusu kutokumbira kutoti itei kutoti zvinhu izvi zvibuditsiwe nzvimbo yedu ine ichene ireruke kana kufamba usiku wamwe tinokwira mabhazi kwatinokwirira bhazi tichidzikira uko kurefu ikokuyo tinogona kufamba tega kunogona kufamba nega kubva kwakaingidzwa ndichibuda kuya kuno ndikasangana nazvo hazvindiji zvinondiji apa rume ari kuti akadzi vari kumadhiri apo ndatojiwa ndikatadza kutooneka hembe hapana chinobuda vanenge vaindoti pamwe wachauya dzamara wanze zizizi saka tibatsirei isusu tinotofamba sekiwo zvino zvinzungudza ibva tinenge chidakenda kumadhiri tichiuya hane dzedu dziri pamwe chete manje kana zvakadai ukanza kuti tsorote pamwe chabuda chinhu chii wakucheuka ukanza kuti tsorote pamwe chauya chinhu chii apo hapana zvinenge zviripo mazano mumbewa dziri kufamba saka tibatsirei nzvimbo ine yatoshata kochera mvura cheiko ukanonokawo pamwe tinosangana murodhi munhu asi kutaura chokwadi sei zvikaita isusu rakiro kutoti murume wachikasangana nazvoka munhu wobhinyawo chibhinya murume wenyere murume wawo pana alright vari kuramba utaura shwami moti munhu angabhutsa uchiti bhutsu bva chaloera vada kuti atsvage dombo kudai sokona amaino chimwe ari kubuda
ndopa kumhanya kudai akazvanoti pano ndinojiwa pano kuda kuedza kutsvatsvadzira kudai ndopa zvikati focho musango kondiudze kuti dai tiri isusu vanhu vechikadzi handiti kungomira ngoti zvamaita ndizvozvo uyai muwani usai takutojiwa. Saka tibatsirei please, musatiregerere kuno zviriko zvinizvozvo musanzokaba kuti kwa ichichi izvozvo zvakanyara zvikada kutouya zvinotoya hazvishamisi zvichitouya kotolirira pano pamusha uno kunzi ndo panga pachiitia zvakadai nzara padumbu gogogoi mitisvikeyo wanotoudziwa gogogoi nhasawo nhasi mamuchirongeiko pamba paimuda kuti tiite sei tijei nzara padumbu tine nzara matitiite sei? Tibatsirei please, muri yeZimbabwe tinzweiwo, tibatsirei, tashupika isusu takutotya kuonda kuno kuonda nokutya mwana akati fochoko ndinge chitotya kuti mwana nganodzoka here ukamona uyo tati Mwari kudzwai manje ndiudzei kuti iko zvino zvitikunhoka mauyasira musango nogona kugaririwa nokuti zvino nzara zvikutaura kuti tiri kuda kudya tine nzara. Saka zvazviri kuda kujesa tiziziva kuti zvoda kujei iwo walidziwa zvene ndo vanozviziva. Saka mimi mambo makuni ndimi munoziva novanhu venyawo iyedzai kutibatsira kuti wanhu wabvise zvinhu zvavo. Mimi ndimi munoziva kuna vanhu vanobvisa ka ngawauye watibvisirawo please zvinhu izvozvi nokuti munhu wamanga hazvigoni hazvioneki. Wakamboedza kutora foni wachida kuedza kurekodha mavoisi hazvina kurekodheka. Saka tibatsireiwo muri yeZimbabwe tinzwireiwo tsitsi mambo makuni tinzwireiwo tsitsi mauya kuno daisemo nezvakukaita tinojiwa tikajiwa manjimbiri yake enda kwamakuni saizvo zvekuti kwamakuni kukulira bonga hayazi mabonga vanhu zvinhu zvavo. Saka itai kuti vanhu wagadzi kana wachizvida ngavazvigadzike mumvuri musvini wakuti vanokwanisa kuzvifidha sokuzvitora kwawakaita wakatotora wachitowirirana ka. Saka ngavazvigadzike zvakanaka zvisabude kuenda mudzimba dzavanhu kuti zvichienda kokumbira chikafu isati zviwi chikafu chadzinodya izo pano zvinodya mashava pano zvinodya sadza romuhunga pano zvinodya zviyo pano rukweza amheno hatizvizivi. Saka tinotoda kubatsiwa. Ndapedza zvangu. Hamuna kunzwa kamboka anonzi mutongi gavamaenzanisa hanzi dyiwa uri nyama iwe ndofunga musha wamuri kuona kumhiri uko ndiko kwacho kwatiri kutaurwa kunzi ndiko kwacho ikoko ndokwatakufanira kuti tifambe tichienda ikoko sezvo pasina kana nzira mugwagwa wemotokari. Uyezve chandingade kutaura muri Zimbabwe ndechekuti tasvika pano zvematsurutsuru rodhi yacho yakaipa yakashata zvachose ameno mukaona nguva inokambena ma-MP ichisvikira anoda kuti ama-MP ichisvikira kudarika migwagwa isina kugadzirwa zvinotora kuti hapana pakaipa muri yeZimbabwe. Pari zvino regai tinzwe vahanzvadzi vatinavo pamberi vatiudza kuti ndiwani uyezvo zvavanozivawo pamusoro pechiitiko chinoshamisa chiri kuitika munzvimbo yavo. Inini ndinoitwa maiprince kwenhamo shuwa zvimabonga izvi zvara zvakatanga kurira hanzvadzi yangu ndiye kapedzwa hanga zwara zvakatanga kurira nguva dzinedzi ndo pandakaenda kumba kehanzvadzi yangu bva ndasvika zvikanzi nemukadzi wacho zvikanzi atete pane chiitiko chiri kuitika pamba pababa rake apa ndaenda ikokuye kusenseni hanga dzanga ika hadzina kurara mudanga kwanga kwasara hwani dzimwe dzese dzanga dzapera hwani haina kurara mudanga. Saka ndamukirepo papa ndati ndiende kotarisa hanga yangu. Saka patemi yandasvika pambepo papa ndo pandasvika pane zvinhu zviri kuchema mumashawa maomo. Saka ndasvika ikoko wabva wanditi enda ikoko kuri kuchema zvinhu uko ndofunga zvimabonga zvadyawo ende motarisa ikokuye. Saka meguru wangu yandopa wakati kuti ndiende ndega zvigoni zvikanzi aperekedzwe nomwana wopano uyu bva waperekedzwa nomwanasikana wepo paya wafamba ndopa wakaodzwa nomwanasikana ipapo zvikanzi muri kuziva here kuti zvinhu zvapfupfudza zvichichema panapa kwatiri kuenda ukamaKatherine usiku hwese zvaro wapungwe zvichichema pamba panapa bwati. Saka imi muri kundisedzera kuti tiende ikoke muchiziva kuti zvinhu zvapfupfudza zvichichema pamba panapa chirudzi zvikanzi aiwa handei bwafamba naamaKatherine waibva wasvika amaKatherine waibva wanhonga dombo bva wakanda bva zvakutanga kuwatukana zvokunyadzisira. amaKatherine ndopa wakati amemi tidzoke mwana wacho ndopa akati tinojiwa tidzoke amaKatherine tinojiwa tidzoke amaKatherine nomukadzi yebva wadzoka
wadzoka pamba paendopo wakasvika wachiti ake imi mama munozviitire kundisadzira kune zvinhu zvinodya vanhu ko denda rumwe ikokuye madi kungondudza muri kuziva kuti zvinhu zvapupudza zvichirira pamba penyu zvikanzi zviri kutotinetsa wesu usiku hwese zvanga zvitorirepo pano zvingoti tinonzara isu saka isu tangotiwo muendo sezvo mundimi wechidiki mune maziso achiri kuona tati muendoke tase kuona ikokuye ama Catherine waibva wadzoka kumba vasvika bvaudza murume wako kuti atembo handimuno zviri kuitika kumunda uko munzwe zviri kuchema kumunda kana baba rako watoti zvapupudza zvichichema pamba pawo bvawaenda kumunda kuye patemudzingaenda baba Catherine bvawasvika ikoko bvanzwa zvakuchemera kuno kurodhi kuzvabva kusaidi kwanga zviri uko zvakuno kurodhi atinoenda naye kurukowai wasvika ikoko yoko bvazvakutanga kuchema baba Catherine waibva wadzoka kumba kwawo mwana wawo rakwiye zvika nama Catherine madi kumboti rakapinde nembwa mumunda imomo adzingidze zvikanzi imbwa dzacho aisikana kumbotera bo aizisikana kumbotera kana tikaenda nembwa ikoko yadzisikana kumbotera kuti dzidzingidze zvikanzi pamba penyu panapa pane imbwa zvinhu izvozvi zvaruwa pfungwe zvichichema imbwa dzadi kumhanya dzichienda ikoko kwazviri kuchema uko makusedzera inini kuti ndiende ikoko wakutoita sotofuka kupopotana nameguru wangu waibva waenda kumba kwawo bva wadzoka saka inini ndaenda kumba kwameguru wangu kuye zuva rese nguva dzinedzi zvaichema zviita senge mombe here zvaimboti zvikaita senge kamhuru zvochinja zvombochema kuita senge zvikatsi wakatoti titete inzwe munzwe itite tiende kusaidi kokuye muzvinzwe machemere azviri kuita zvinhu vandati aiwa ndinojiwa maKatherine ndatori nokamwana kangu wankomana aiwa ndinojiwa maKatherine tiregerei panangozvinzwa kuti shwa zviri kuchema ikoko zviri kuita senge kamhuru aiwa tisiyane nazvo vatasiyana nazvo vatangozvinyararawo musuno unoyo warikuenda kochera mvura ndikasangana nawo pasaidi papa pamba pacho pababa raka zvikanzi atete tadzoka ine zvinhu zviye zviri kuchema futi kurukoko ndikati zviri kuchema kurukowa zvikanzi ama rake wacho ari kutondibvunza kuti ko madzoka musina mvura vandawanyepera kuti regai ntange ndamboenda kotsvaga huni dzangu kotsvaga tumbudzi tangapo ndidzoke saka pamandako tokona apa andakutodzoka kotochera mvura vandatodzoka nawo muroro wacho futi ndikasangana naye papaina ama Catherine wemuroro wacho bvataura kuti ama Catherine hamuna kuzvinzwa here zvinhu zve zvanga zvichichema kurukowo zvikanzi nama Catherine handazvinzwa handina kutomboziva kuti mamuriko kurukowa ikoko denda ziva kuti mamuriko kuye ndisina kudzoka denda toyokochera mvura zvikanzi shuwa ndazvinzwa zviri kuchema kurukowa pano zvinhu zviri kuchema kurukowoko saka ndatodzokawo saka izvi zvinhu zvika zviri kutoti shupa chifi tinotoda kutoti zvinhu izvozvi zvibvisiwe isu tisu manext door yawo pamaraini ipo papa zviri kutoti shungurudza ngava zvibvisiwe zvinhu izvozvi kana hamheno pamwe zvaigara muhozi yawo akapwanye pamwe zvashiva pokugara nokupwanya kwawakaita hozi yawo iye zvakungotendererawo ngavachengetedze zvinhu zvavo zvawakatora isu hatisuda zvekushandisiwa ngavashandise wana wavo kwete zvavari kutiita zvimwe zvacho tinotozviona kutoti zvinhu zvazvina kuchena ngapatogadziriswe ngauye vabvisiwe zvinhu zvavo totenda asi kwana vavo hapana anoita kunge anopenga hapana nomusvini wanawo wese hapana chimukomana chacho chifi mukamuona bakauya kwenyu ringoriwo dunhu uno zvarene rinongota hana utombokwana mushe saka tototi touyai chimusikana chacho ndizvozvo hapana umboti patore tomboti madhezi ava itoti amai vacho vachigara uko iwo vachigara kunokuka zvanga zvitombori nani manje mazuva anapa wese saka zvinhu izvozvi zvika ngazvibvisiwe zviri kutoti shungurudza tisuda kutombozviona zvinhu izvozvi murume wacho akanyatsokwana ehe kukwana pabureni unongoona but unozongoona nouno uzunzuzunzu wacho kutoti baba wakatobayawo bureni zvokutongotokwatwa kutongokukurutsiwawo kutongoitawo senge chibhara pasisina kana mukatongoaona muchawaona kuenda kwatiri kuita muchatongoona ungoti baba pasisina wakatofakara taurako zvimabonga zvidheri kauya nababa wachoenda kwamambo ukandini zvikauya zvikasala zvidhera mashure mawo pawakaenda nomukomana wakaenda nayo mwana wokumhiriko kuyo zvikasala zvichitera zvichichema zvichiti mwana wangu amaigani mwana wangu zvichichema zvichitera ikoko zvitoenda radhera cho ralechitu zvikauya zvikaenda futi zvikazvichirira kumba zvikatanga zvaenda kumusoro kusaidi kwatinobatira neto ikoko zvotanga kutanga zvikunamata zvitaura zvakuikoko zvakutanga kutukana manje kuwiratu zvichitukiratu kuwira kuti svikiratu kwese kuchituka kuzoya panapa tikaya kumutsa washawa panapa kuti nzaiwo zviri kuitika vatomutsa kutaenda nawo svika koko ndipo pawakasitanga kuteura wachinamata ndipo zvikazonyalala kubva ipapo nanasa zvichataura okay
tokudaidzai kuti uyai kuno ngavauye kuno kuno vanhu vangati navo vangauya. Imimi vanhu muri kuno varume kana tadaidza munhu kana kuti hande kukubatsai chiro chii. Ngoti kutya changamirira ipapo zvekuti zvinezvi zvinofana zvikafu zvedu zvaperawo. Mbudzi dzinongoregerwa dzichirima minda, mombe dzichingodya kuti utaure kuti wo mandigisira kubva pakangotanga ngoitika nyaya idzodzi. Takangosvika kuti tataona mombe dzenyu, tataona mbudzi idzi kuti uchitaura kuti wo muchengetedzai vakutoti usiku munenge muri mese. Uya rumake uya ndorombe chairo chairo. Ukangoita sengonoda kuti simudzei musoro ka usiku haurari. Aiwa asimudzi musoro andifanike kuuya kwataita ndomukuya ndoti waya koma haasi kufamba saka uya kauntaurira kuti ndikaona tikadai iwo waye umpo chero nyaya iyo yeka wanga wasinendo ngatingatogutsikana pese kumashure uko asha wanga wasagutsikana ukazogutsikana ka mazuva zvanzi wazo yachitoriwa wachende kwa sabhuku wachinzi yaimunzwi chi zviri kuitika kwa sabhuku kuzvimabonga zviri kutokomplena kuti matakura mwana wedu ndipo wakasvika chizvinzwira shuwa ikoko ndipo wazvinza kudaro ndipo wakazotoshedza vanhu kuti saka chitarisai muno kuti zvadai so kuti isusu tiri kubatsirana baba nhasi ini ndikuenda nemwana wakwamambo wari kusara zvinhu zvavo zvichinyunyuta panapa kuti matakura mwana wangu saka ini ndakusuduruka because chasara ndinda kuda kuti wose kuti tukamuriwo. Asi kutaura kwataita kamhuri yeZimbabwe ndofunga muri kuona pari zvino mambo vakuenda kumusha ikoko sekutaura kwataita hakusvike motokari kunotoda tsoka. Naizvozvo mhuri yese yaungana, vanhu vari kunetseka sevazhinji vatanga vachiramba kutaura pakamera kuti aiwaka izvi zvamuri kuda kutiitisa izvi zvinozosara zvichitinetsesa. Naizvozvo vavakidzani kava taakunosvika pacho pahasha, pacho pazviri kuitika, pacho pane mabonga acho. Kana tasangana aiwa katombokurukura nawo mabonga acho, kana achitituka aiwa wotituka tonzwawo kuti anenge achititi chii. Naizvozvo mhuri yeZimbabwe, stay tuned. Wewerere iye ndakumbira shumba onaka ndakutenderere wati pagwara rehupenyu. Don't forget to subscribe to Drewmas Media, and remember, Drewmas Media taking you to another level. Honguka mhuri yeZimbabwe, ndofunga muri kuona rava dungwe takananga pamba pacho pevaridzi vemabonga. Toda kuti tinzwe kuti ko vanoadiko mabonga aya, ko zvaakutaura sevanhu kwakanaka here nayabi yangu. Naizvozvo kamhuri yeZimbabwe ndofunga maona taona nguva dzatatora dzakatirebesei. Naizvozvo ngatisanganei mune chimwe chikamu apo tichange tichikupai zvichange zvichitora nzvimbo pamba pevanochengeta mabonga. Sabhuku maona havapo, havasati vasvika. Ndinovimba patinosvika pamusha ipapo sabhuku vanenge vapo. Mambo tinavo kare, mambo vatiregedzai ndizvifambire nedzangu tsoka. Ndinosvika ndinoona neangu maziso kuti zvechokwadi nyika yangu ino Katsi mabonga akutaura here, zviriko here zvimhuri yeZimbabwe. Asengwa dzese tinokurudzira kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ngatisangane muchikamu chinotevera tikuudzeika zvinenge zvichitora nzvimbo pamba patiri kuenda, tinzwe kuti ko mabonga aya pamwe anotisvikira tiripo kamabonga aya akataura, mobva mazvinzwirawo mega nedzenyu nzeve, mozvionera nenyu maziso. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana
tichazoonana nerimwe zuwa. Hama dzangu, ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.